Greetings, Mauto. Chapva chapindirwa nemauto. Right. Muri sei? Mauto kana mona atosvika muredhiyo timizira hapana chiri kunetsa. Chekutanga ka zvanzi namudhara batane papi. Zvanzi batane apapa. Zvanzi envelope ngaende pakaita sei? Pakanaka. Zviri sei King? Oh, kune mazebra pamwe nemaenvelope. Ndatenda manditambidza chienvelope. Easy cheap as promotion. Muri poere King man. Aiwa ndakasimba muri raiti. Pane nyaya yanetsa. Yaman. Pane nyaya yanetsa. Waniswa rombo rakawanda rakanaka. Rekuti mauya munomu. Yaman. Muri kuona. Zvanzi Godfather. Apa cup clash. Takaona KONANGALE akauya akagumbuka. Bati Godfather patakanosvika mufinal. KONANGALE akatanga kukuramba kuklasha na LIBHO. Ndofunga ndina ndiri pastage. Yaman. Ndaiti ndikati KONANGALE ngatienderere maitaiwa. Daita imbida. Yaman. Todaita mbida. Ndodzoka noti KONANGALE handewo taiwa. Godfather aita imbida. Yaman. Andirika. Ndofunga takaita ma-countdown kubva pa10 kuenda pa0 tikamboenda pa15. Tikazoti aiwa nestadium yese ngatitangire kana pa30. Tikadzoka kuya kupi? Ku0. Tapedza kudaro ndobva tati varume hapana zvekuita. Pindai muclash. Takupinzai muclash. Song yenyu yekutanga hamuna kuti kupisa LIBHO. Makaramba muchingopisani. Mbida. Ndiudzei kuti chii chiri kuitika kana kuti munogona kujekesera Zimbabwe kuti tinzwisise. Because ina ndiri pastage ndakatadza kunyatsonzwisisa kuti chii chikunyatsоitika papi? Panapa. Aiwa, mukona chakatika pepe. Ini ndaitoziva kuti LIBHO akaimba kuti takabva kwaganya upu. Achaimba kuti wapana iwa wabhu ndo zvaachaimba. So nemudhi yandanga ndinaye ini ndakatopera po ndakatomboda kuramwa clash ipo pai. Munhu wacho muri kundiunzira wacho ka ndizvozvo. Ndiking handikazoramba sekutaura kuita vanhu. Asi inini munhu andaida inini padhanzi rangu ndaida mbida. Right. Nekuti ndiye amanga mati ndiye mombe ndiye munhu ane ati rangu nekuti inini hamungandikumbira vanhu vanonyora ka handizi customer kumamerit award nekumapeni ka. Ere kunyora? Saka munikumbira vanhu vakadaro manje. Munyore ngoma idzi. Handina nguva yekutambisa kunyora. Kungofila nekutodashura chero. Saka ndakaona kuti zveipapo ka handaikwanisa kuti ndipinde class. Saka asi dai ndakaona mbida akanzi adzika pastage ndaigona kupinda mupower. Muri kuona inini manje? Yaman. Inini ndenge ndakamirira mageto youth. Sekutaura kuti imimi zvekuti merita zvekunyora izvo zviri kure nemi. Handikuda kuti pari zvino mumbondipawo report yezvakaitika kuCity Sports Center. Zvakaitika kuCity Sports Center. Muda ndipa Ridhima, muda ndipa Pito. Wani chinongorira chamunokwanisa kundipa ipapo. Ridhima iripo here? Haini chero ndati chero Pito. Chara rimwe ramunhu aripo unowana kuti rinyanyira tipe kana rimwe. Tipe rimwe. Iri zvanzi togona kuti tarisaiza taramani nditsvagirawo Ridhima ronaka. Ndipe Ridhima ronaka. Ndikuda kuti umbonipa ripoti yezvakaita sei? Zvakaitika. Wakunopedza ka? Yaman. Wobva wandipa zvekutaurwa nevanhu paFacebook. PaFacebook. Yaman. Right, chimbodzwa Ridhimiro. Vele mumborinzwa. Sepuman, chinongobaya unge minzwa, pachangorira ipapo ndabva ndachinzwa. Ndopindura zvandinenge ndabvunzwa nekuti ndiripo saka ndinenge ndichibvunzwa. Hanzi zvakaitika kuCity Sports kana pane vane bhuku ngavatore manotsi. Hapana kumboshanda zvichitsotsi-tsotsi ndakanga ndakananga hapana wandinopotsa. Ndakatopinda mugemu zvangu. Ndanga ndauya kaka netimu yangu. Ngoma ichirira ichiti pangu pangu. Apa mumusoro kandakagerwa zuda rangu. Chipazi mapromota. Ndivo vakanga kavaripota. Vakati huya tiite saheripota ndikati gandisvikika padhanzi ndoipeta. Ndakasvika vanhu vaurana kudhara. Ipapo mapinduro ndakanga ndavagara. Vakabhilivha kuti kandiri mudhara ndakaona kuti vazhinji kavanofa nenzara. Pekutanga ndakapinda gina marina. Haana nguva ndakabva ndangomupina.
iye wenyu iye janozi nguva diki ndakamudzva nyama vandabva ndangoti fambei zvikanzi nevakuru vatitimirei zvese papo zvangu ndaiona ndaitarisa munhu wangu handina kumuona sezvo ndanga ndabva mushawa ndakadzikira pawa ndakavapera pawa ipapo Fantani achitsawa ipapo chinzwai zvakaitika Fantani akabva aenda kunobvisa sutu ndokubva apfeka ayeka mabhotomu www.inoti.com ndakamhanya ngoma zvaipapo chinzwa iyo tapinda manje mufainal ipapo ndiriso pasina aitawo apo ndakanga ndabva iyo lokawo but ngoma ndairova chinzwai hiyo final zvikanzi chipinda naLIBHO nditarise LIBHO akagerwa bhibho DiLIBHO apa gaya ipapo ndanga sikade zvaLIBHO koti fadha makandideedzera mbida apa muhomwe ndanga ndakatinya skida ndakaona mbida achiramba kuuya ipapo kuiramba clash ipapo kandakambogaya bati ndakarespekta mudhara chipazi ndobva ndibvisa blues kuuya mbilezi ndine njombo ndisina mashutazi ipapo ngoma zvangu ndizvozvo LIBHO akaimba ndakupindura LIBHO achiimba ndakupindura ndaitoda munhu wangu ipapo manga matondipidza hasha dzangu ndizvozvo LIBHO akazongoti bhuu kuti ndipindure papo ndakaita dhu ipapo ona ndobva atora mukombe vafambi vemadeko zvandiri kuda kuita vakomanaka yama nhasi hamuna kuya kuzosangana paclash easy tempo man handidika yamani mandiudza saidhi renyu rezvakaita sei rezvakaitika yamani ndakukumbira kuti LIBHO angondiudza zvakaita sei zvakaitika asi handisi kukumbira kuti mupindure aiwa ndikuda kuti vangondipa ripoti ayabo sachampion vakapedza kundipa ripoti vobva vaenda zvavo handidika yamani LIBHO ndipo ripoti ka ya ndinoda kungotaura kuti mafanzi vanga vakazara chekutanga mafanzi aijaja sezvazviri hapana tembo mani kana Fantani kana Etherton akadecida mafanzi ndo aisarudza zvinhu yange iri tough clash yange siri ball yange yakaoma but unogona kungotipawo ripoti iri pangoma here zvinobuda here kana kuti hausi kuda kuti paripoti yepangoma mano ini ndasiyana nana mauto ka vanoita ngoma zina experience ini ndoda ita zvinhu zviri official kozi nenda kuti zviende kumberi ani maunhu saka muchiona vasingawini vakawine kozi vanongoita zvinhu zvazviya ndo vanomakisa zita zvariri remangoma nezvavanoita zvitomboenderana right saka ini ndoda kuita zvinhu zveprofessional ndoda kugara pasi ndonyatsotsanangurira mafanzi bonzwa zvinhu sezvazviri kwete ungoti amena meno izvozvo hazviwinise kapu hazviwinise konangale ikona kuita hasha ndikona kuita hasha ipapo aiwa toda kuti nhasi hamuna kuya kuzorovana kozi mudharaka asingopindurwa katiwa zvirambiswe kozi mudharaka mafanzi aidecida zvaida inzwa kainitaure champion konangale inzwa mafanzi aidecida zvaida handimoona mudhara ini ndakazvininipisa ndaida kuhwina ivo vaiganza mudhara pastage pape pane 16,000 of people wodedza munhu nemuridzo even kuda kupa pawa munhu kumupa pawa rakaita seiko kune mudhara ini ndobva ndati yaenda zvayo paurimbo apa ndakatobata rekeni handina kuzombobvira ndapinda bhisi ndakabva ndangoudza mutsikwa ndakatotora mukombe ndakaenda padhini unoziva LIBHO saka nini yanoda kungotaura ndichoti musanyeberwe godfathers nandavinga someone munhu wese angavinga mari munhu wese angavinga mari saka hakuna munhu angavinga munhu ane losi but wazoenda kudhena uzorwadzise mafanzi ako izvozvo ndikakupa zvikiitika pafacebook nepawhatsapp ka kuti ko LIBHO arambire iko kuita sei kuti paripoti mangwana ndoziva kuti uchazengwa pafacebook wakuchema kuti vakumanaka kodai ndakadai because team iri kuchema inzwai godfather but shoko rako ndariita sei ndarinzwa ini ndarinzwa zvangu but ndati ndikokupawo wedhi iri kubva papi ini vanga ndishaude zvavo but zvamaimanje ndini champion so vanofanira kuteerera zvandiri kutaura champion yapedza 879 ndodzokorodza futi 077 853 0879 adidika LIBHO usati waenda handiri kukuona here kunational cup clash ndoda kuti vanhu hanzwe shoko iroro kakupedzisira ini nde nchida kusangana nemagetosi nchidzidzisawo vamwe ndingada kudzidziswa zvakawanda nchivadzidzisawo right aiwa hapana chakaita sei chakashata aiwa iripo ndosangana newe pai panational cup clash 21 December ndendiripo congratulations again aiwa ndikufara thanks to Cheapers Promotions. Andidika. Yeah. Thanks. Yes, Zimbabwe. My name is Godfather Temple, the ghetto president. Welcome to Zim Dance All Over Driver. A champion, Magusia Trophy champion.